Hi people, this is Mr. Matt, the strong man. Today we want to introduce the self-defense lessons. I've got my partner, Sensei Magwede. He's going to take us for self-defense lessons. Sensei, meet the audience. Yeah, the meeting. You need to know that self-defense. Ndiri pano pala ndi gym. Ndinoita self-defense, karate, kyokushin, ndiyando trainer. Ndiri vakomana vari papo muri kuona kuva ndiri kuti chaiwa. Yeah. So today we are going for self-defense lessons. We want to start with the conditioning your body. To condition your body. Kuti body yako ijaire kurowa, body yako ijaire zvinonzi zvibvakira. Yatimunotanga takapinda mufight. Wait and see. Oh.